On his recent feature with Shane, Olitini akataura mamwe ma lyrics arunzi nevanhu akadirector kune mukadzi wake. Olitini iye akati hanzi dzaingova shungu kuda zvakatsvuka, kuda kukala musha. And a lot of people are saying that maybe mukomana is complaining about his marriage, but as of recent, Kimberly wacho akabvaburitsawo a video achitaura achiti I don't care so amunotaura zvinoimbwa nemurume wangu. Hanzi ini what I'm looking forward to hanzi is to chop that money ichabva pane song yamuchastreama iyoyo. So without wasting time guys, I and all my lines akaimbwa nemukomana toti mundudze zvamunofunga about them. Kuda zvakatsvuka, kuda kukala musha.